atibatike zvechopu chopu. Tiri panyaya Mike Chimombe naMoses Mpofu ipapo wopedza ramba kubata because majaji vanyatsoshaya nyaya kuti tadzonyatso explaina ningirikini yacho inini maonera ndaona zviri kurwadza. But this guys nyaya imwe yandiri kuona panapa pari kunzi they have to wait until Mnangagwa retires. They are being punished for embarrassing him. That's all. Because zvandinetsa kuti ayo nganodya anhu akaitesana madhuku mukotera azvina kunyatsondibudira bobo honestly speaking because vakomana vaya vananyatsogara necase pass vanyatsoti legally yatipedzerani andozvona handisi kumaketa madhuku magara munomuziva zvatori kana achinge atoya pacase inonyatsonhingirina hapana nyaya dzenhingirikini. But pari kunzi Justice Kwenda, the legal representatives of the accused are blaming ministry of officials for being so gullible that they could not see the fraud. But the same legal representatives argued to the end that this fictitious company was a legal persona that could enter into a contract. Aren't they more gullible than the ministry officials? Isn't that enough evidence that the fraud was so complicated that the ministry officials could not detect it at face value? And a lot of people are complaining, a lot of people are commenting on that. Some are saying, with all due respect, the land judge can't use that explanation. These defense lawyers and argue on instruction of their clients. They can't, in all fairness, abandon the case of their clients. It therefore proves nothing. You know, a lot varikungotara zvinhu zvakawanda uye ari kuti ndinganakadai, but inini zvangu manzi kuti handatoita ichi aparunzi kuti vanyatsobudisa vachinyatsopruva vakomana pari kunetsa vakomana vakungofira nyaya dzekuti iwewo wangaoita se wangoda kunyadzisa saka vanzi they have to suffer. But one thing chaimwe chandanotisa chirimo mumastreets iko zvinezvi pari kunzi these guys they have to wait kusvikani Mnangagwa aresigna. Ndo nyaya hombe yandanyanya kuona iri kutenderera iri kupisa iko zvinezvi pari these guys they have to wait. And chichazoitika panozoyo pane maprograms akawanda because unozongoona vana vekuZANUPF at the end of the day pane maprograms akazowanda ana amnesty ana anozongoyo vanogona kungoitirwa plan. But akomana zvinhu zvisiri kungonyatso ameno hazvisinyatso ngori clear zvisi kunyatsotambirikawo. Vamwe vari kuti these guys vashandiswa sevanhu veexample because ukaitwa munhu weexample futi izvozvo because ZANUPF is now claiming if you go masocial medias avo even kuvarakashi vava vatopiwa information yekufambisa unzi aiwa no one is above the law. Makuzviona munoti makoti ari captured what judiciary iri captured. muri kuzviona here kuti ana Mike Chimombe ndevezanu but vaita se vanhikirira. That's why muri kuona people are not overhyping them, people are not talking about them zvokudaro zvokuti like zvinoitwa vamwe vese zvezve like zvine zvichitwa kunikirina. But ndopari kuzonzi vakomana shandiswa one example, but pakushandiswa one example they disrespected, they expose makuru wanu wavo saka they have to suffer for it. But some people are saying there is nothing new about corruption in ZANUPF. These boys just stepped on their favorite son's feet. Everyone in ZANUPF is corrupt to the core, including the first family. Power exonerates them, but everyone is corrupt in ZANUPF. Ndo nyaya iri kutotaurwa kunzi munhu wese ari imomo uori hwakazara veduwe tiri papo. Are they the only people to defraud the government though tenders? If so, how do you know, since you say it was very complicated? Also, why are you not saying the name of this fictitious company that is a legal persona? Ko tenda yemasola aufa yemasola yakagadziriswa yakanikirikina yakasotwa ndo yakatotanga kutoiswa munikirikina saka pakabvangosara this one yembudzi Mike Mbudzi amenoti Mike Mombe angasiya zvemombe kauta zvembudzi ndo pakatanga kutonetsera nyaya ipapo. But nini pandakazvinzwa zvangu idilika kuvadava pakabuda maaudio akabva vanzi vadedze vayo kuno including chivhayo wacho. Those guys vakangobedzwa for interviews. I don't know this guy kuti because these guys kana muchiri kuranga
vakagara, they were in China pavakanzi vari kudiwa nezaki for investigations, you know, for interviews. Vachingodzoka and vakatoya vega vakati no, for now we are in China chichi. I don't know, maybe they went to China kuti vanonyatso investa mari because vanga kuzota kunyura, or they went to China kuenda kunoviga mari. I don't even know kuti angari madhirapo kana kuti vakaenda kunohoda something kana kuti ndokwavaenda kuti vanogadzira meetings, because Zimbabwe yanga toma mwana unoshaya nguva yekuti ugare pasi utaure nevanhu kuti saka zvakazodai kuzoti chero vakati tiri kukutera ikuya kuchina kunokubatira ikoko pavachazomborwa ndege kwaikoko mune matopedza meetings enyu. Zvasiyana nekuti unongochiita uri muberere, because you know these guys kana vakuda kutoya nezvako zvinenge zvichitongonesa. But vanhu vakawanda varikutaura kuti komana why is it muri kuningirikina imimi, why muri kuswera muchino tek nekusunga wakomana as if ndo vega, dai muri kutosunga vamwe vanhu vari kufanira kunge vachitoenda mukati. And this other guy ari kuti saka when someone submits documents for tender consideration, is it taken to face value? Who audits tenders? Is it not official job to ensure tenders are awarded to those who merit? Saka hurumende yenyu yamunoti is the best is not capable of verifying information. Iwe hurumende ipi? Anyway, tingatoramba tichitaura zvakawanda. Vakomana nyaya iripo ndeyekuti they have to wait kusvika buya resigna vari mukati, kana kuti vanozongomirira panenge pakuzoitwa zvana amnesty zviya vobudiswa zvavo mukati, kana kuti I don't know, because they mukati wanzi makashora dare makanga asiwo Mpofu futi zvongoita futi. But anyway guys, I write a letter to you. Ingana ndakazofarisawo chazoti muri Zimbabwe voinzwa kana kuti ndongoita zvokungoisenda direct yongosvika kwa but guys boy. Anyway, it's a topic for another day. Ndichazotaura nezvazvo. Kulian TV team DAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV aichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say Kulian.